Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pambari pamusika. Nhasi vakati wandei, asi kunyange vakaona kudaro Mamunya Tindau utungamiri hwepamusoro madhaburikiti mutariko wemadhedhe makadiko monya rangu. Ndiri kungoona vanhu vakangoti wandei pamusika kudai. Chii ndimo nekodzero yekuziva zvakamira sei sezvo murimi pagedhe kupinda nokubuda pambari musika? Vanhu vodzika kumusha. Vakudzika kumusha. Zvakarehwa. Saka imi ndiri kuona makaisa pana pashopu. Vakomana vari kutenga here vachienda kumusha? Havana mari vanhu vari kuchema. Havana mari? Vari kuchema. Vari kuchema? Saka regai timobvunza vamwe makadiko naimuchemberi zviri seso. Ndiri kuona makapfeka hembe yebasa handiti ka? Saka hembe yebasa iyi zviri kufaya here? Because nhasi vanenge vachifonderana mwana asvika here, mwana adzika here, uya muzotora mwana. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zvamuri kuona zviri kuitika pamusika pambari izvi. Vanhu vakawanda vari kufamba ndizvo. Ndo zviri kuitika izvi. Mabhazi ari kudzisa vanhu handiti ka? Ndo zviri kuitika pambari pamusika izvi. Icho chibaba icho. Ko mota yedu baba iri kupi nhasi? Yatoenda yatozara. Ndiri kuona zvikoro zviri kuvharwa. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari. Ndo zviri kuitika pamusika pambari. Ndo zviri kuitika pambari pamusika. Ichokwadi ndo zviri kuitika pambari pamusika muri yeZimbabwe. Vana vechikoro zvikoro zvichivharwa vachienda kumamisha. Ndo zviri kuitika pambari pamusika. Tiri mumusika mumbari muri yeZimbabwe. Ndo zviri kuitika, vanhu vari kufamba, vanhu vari kuita zvakaitika. Ndo zviri kuitika pambari pamusika. Zviri Ichokwadi muri yeZimbabwe. Vari kucheka machips kuti vanhu vagodyira handiti. Zviri kuitika pambari pamusika. Mukatarisa muri yeZimbabwe vanhu vakaonda, vanhu vakaungana handiti. Ndo zviri kuitika pambari pamusika. Ndo zviri kuitika pambari pamusika. Vanotengesa nevanoita ndo zviri kuitika pambari pamusika zvemuri yeZimbabwe zvamuri kuona izvi. Vipi hapo? Mofela makadizi. Uriseko bobo.
Baba Isape. Makadiko Baba Isape. Muriseko mambo, muriseko. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pamusika pambari pazuva ranhasi handiriga. Zvikoro zviri kuvharwa, vanhu vakati one day varipo vari kufamba muri kuona vana vechikoro vari kudzokera kumba kureva kuti zvikoro vavhara handiriga. Ndo zviri kuitika pamusika pambari izvi. Bremwa. Ndo zviri kuitika pamusika pambari. Zvikoro zviri kuvharwa. Samuri kuona. Ndo zviri kuitika pambari. Mr. Mashinu. Ndani kutora live. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri pambari pamusika ndiriga tuma na Mr. Mashinu. Makasunga kutaura nemuri yeZimbabwe nepasi rese. Makadi mukoma wangu. Ndakanongeka ini. Imimi munozikanwa kazhinji. Munozikanwa sani munyika yeZimbabwe. Ini ndonzi Mr. Zimbabwe. Mr. Zimbabwe. Pane zita rebasa kana ndisingakanganisika munyika yeZimbabwe. Makatombotora trophy. Mr. Ugly Zimbabwe. Zviri seko Mr. Ugly. Ndiri kuona pazuva ranhasi vanhu vakati wandei pamusika handiriga. Chiiko kusiyana nemamwe mazuva? Mazuva asiyana kuti vanhu vari kufamba but mota dzaita shoma. Mota dzaita shoma. Saka makamirira kuti mabhazi auye. Apa kutopenda kuita malageji kuisa huku mukuona kuti munotsika nemotikari. Itai kunze, woirongedza zvinhu zvakanaka, taita zvinhu zvakanaka, wochimbowo zvakanaka unoziva kuti kune vanhu vakarongeka. Kune ari kutoshedzera kuti Mr. Ugly kwanzi marova hatichakuonai mazuva ano. Munhu atori kuAustralia. Vaudze vanhu ivavo kuti hanzi inini ndimatondirasa. Alright. Ndiripo muZimbabwe. Mota kumashure handiriga. Muchiri kukwikwidza here? Mungaziva here kuti mune makwikwi amwe amuri kukwikwidza? Ndokumakusana mangwana ndiri kutoenda. Muri kutoenda kupi? Kunokondesa muCity Sports. City Sports. Zviri kunosangana zvikara. Zvikara zvinosangana. Kufunga kwenyu timu yese kana ichienda netarisiro yekunowina. Muchanowina here? Inotarisa kuti Mr. Ugly semukombe wavanawo. Vanotora. Vanotora. Kurohwa huramwe. Yes. Unoita zviri pai. Saka chamurida kuudza vanhu pamusoro pemukombe wamakabata Mr. Ugly, muda kuvazivisa kuti chii vana veZimbabwe? Ndinodza mhuri yeZimbabwe mukombe wandinawo ndokuti vana veZimbabwe ndini weZimbabwe wacho. Yes. Asi pati tinoramba tine zvinhu zvedu. Mune zvinhu zvenyu. Hatizvirambi. Kana siyamati munonzi Mr. Ani? Mr. Do you know me kati Mr. Ugly? Mr. Ugly, mwana Zimbabwe. Zimbabwe. Right. So mukoma wangu, kana muri panapa imimi munoshandira pakambani ipi? Indiri kwaenda Africa. Kwaenda Africa. Kuzimko ndakabva. Kufamba nevanhu. Kufamba kunenge kufona. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe wamuri kuona ndiye kuti Mr. Ugly. Ndambokubvunzaiwo zvangu. Indiri kwaenda Africa. Makambodzawo mhuri yeZimbabwe kuti ndowanikwa pakati here kuti vagoziva kutotsoka wabhozhongora. Iko zvino zvemukoma Mr. Ugly panapa takabata Zimbabwe yese nepasi rese. Makasununguka kutoudza vanhu imimi kuti vanoda kubata Mr. Ugly vanomuwana kupi uye nhamba dzefoni, address kana kubasa. Imimi nemuromo wenyu makakosha kuudza vanhu izvozvo. Vabereki zvakanaka zvakarongeka zvakadaro. Indonzi Mr. Ugly. Yes. Zimbabwe. Ndogara pano parenge chirezi. Yes. Ndiri kwaenda Africa. Munondiwana ndiripo? Hamundidzai? Nabhozhongora wacho ndinavo? Yes. Tokuratidza panenge wakadi? Yes. Pavari? Yes. Mutsarika zvichemo kutaura. Achise uyu munhu wakada sewe. Ani machinzwa? Vabhozhongora ndinavo vari pangari paseri pebhazi. Right. Saka pane mubvunzo wandoda kubvunza panapa. Bvunzai. Vanhu vangangoziva kuti Mr. Ugly first name yenyu pachitupa. Ini zita rangu ndinonzi William Mashinu. William Mashinu. Yes. Mashinu kwete masvingo. Alright. Pane zita rekuti vanhu vanenge vachiti masvingo. Ranga riri zita rere. Nickname sendakakurira muno. Vanongozati masvingo. Zita rangu vese kakapinza interview kwabva pano kaenda apa hazivi. Vanoziva kuti masvingo. Vanongozati masvingo. Asi muchinzi William Mashinu. William Mashinu. Saka iko zvinozvi Mr. Ugly pamuri kuenda kunokwikwidza muri kuti mukombe muri kunouya nawo. Kushanda kwakatobhadhara handitombozvisiya nondakairya kudhara. Makatodya pamakahwina mukombe wokushata uyu.
mune chimwe chinhu here chamakazotenga chamunoti mukatarisa munoti kushata kunobhadhara? Thank you very much matauro yamuri kuita. Mota ndinayo. Yes. Imba ndinayo kumabhura. Yes. Inogara maroja indajara kuepweti. Yes. Hey, icho kwadi muri yeZimbabwe nepasi rese muri zvino tasangana paka dhuma na Mr. Machine kana kuti Mr. Agri. Vari kutaura kuti aiwa kushanda kwakazobhadhara, kutaura kuno kuva nedzimba dzavo. Ukanzi wakaremara. Tenda urema hwako. Yes. Asi urema hwako hunokubhadhara. Hunokubhadhara. Iko zvinhu muri kudya mari nokushata. Ndekushata iyi. Right. Basa hakuna. Andidika. Mangu kana materezi. Vana Chalumu. Vezari kundipa mari. Yes. Ndiri pabhodhikaini. Ndodya mari andenge ndotembureni. Saka izvezvi Mr. Machine ndine mamwe mashoko andoda kubvunza ekuti vana veZimbabwe vazive dzimwe dzenguva kusimbiswa kwebasa renyu. DJ anonzi DJ uyu, mutambi webhora anonzi mutambi webhora uyu. Imimi vakada kukushedzai nezita renyu mukanzi Mr. Kushata munoti chii? Hamutsamwe here? Handikwadziwe noti mari ndakairya. Tenerosh. Tiripo masapota amashinu, tiripo bababate makadeo. Yes, onai mari dzirikutopinda izi. Sisi masapota ababa amashinu. Yes. Ere muri kuda wabhazho. So iko zvinozvi mune mhuri yakura zvakadii Mr. Machine? Inini ko zvinozofaka. Ndiri kuona madzimai vachisununguka vachifara kuti baba vakabata basa. Yes. Mutupo iko Mr. Machine. Inonzi maryira pazho ugona chitova. Chitova. Zvamongo. Hey, chitova nedzevamwe. Ko kana ukayatokotova. Kutova dzevamwe haisi mhosva here Mr. Machine? Haisi mhosva. Haisi mhosva. Kutova dzevamwe haisi mhosva. Asi ndikada pamukadzi wamunhu ndidevo. Ndiyo mhosva. Baba vakave mutambi webhora. Unozonzwa kuti mwana uyu matambiro ari kuita bhora uyu akatodza baba vake. Uyu mwana ari kuita magitari uyu, baba vake ndiye akuita magitari. Mune mwana here wamunoti izvezvi dai akatora chipo changu ichi? Iwe watoreta pashongo. Chipo kwachiri kuenda pazho. Achitsikuenda kuvada. Chikuenda kumukuru wangu. Mukoma. Wakashata kudarika inini. Icho kwadi muri yeZimbabwe tiri pambari pamusika ndirika. Ndiri mukati mekufamba kuona kuti nhasi zvikoro zviri mukati mekuvharwa, vana vakawanda vari kutenderera vari kufamba, muri kuvaona vosarasa vana venyu andiri mukati mekufamba kudaro dhuma na Mr. Agri, Mr. Machine kana kuti William Machine. Ndo patutaura navo kuti vari kushevedzera kuti chipo chinodzoka mumba macho. Wamunoti iye akashata kwanzi aiwa amusati maona mukoma wangu akatonyanyisa. Anokuda kuti kwanzi ndiye munhu anokuda kunditorera mukoma. Bazho, unapota zviri kuitika munyika munomu. Unozapedzeka tonaka pada tsoka yemunhu. Munhu iye akachata netsoka zvechokwadi. Saka makasununguka here kuratidza kuti tsoka yacho? Kwete yangu. Alright. Alright. Aiwa Mr. Machine, alright. Mungaziva here kuti mukoma wenyu wamurutana nezvake anopfeka bhutsu yake size chi? Ndopeka 16 16. Ibi munosika kachi? Ndakuisa pa 15. Mukoma nginoti buruka mango yakadai so. Buruka mango makataona. Zvimwe zvacho zvinonzi izvo gave rinobva kumasuriro. Vana pamakadaro ndinoda kuti ndivanzi inini hangu ndatenderera ndati handingasviki ndega, munokwanisa kungopedzera, asi ndingangotaura ndichiti gavi rinobva kupi? Kumashure. Munopedzesa muchiti chii? Kachiti mashure zorevei? Kunobva mwana, tsika dzemwana dzinobva kwadzakadii? Masvika kwandiri kuda, saka muri kudii? Zvakarongeka izvi. Bazho. Kurava kuti zvakatangira ikoko kwakavambadzidza kumberi. Asi patadzoka futi kwatiri. Right, imimi muri kuti mukoma wenyu kureva kuti vanhurume kuvanhukadzi vari kuvuti ndakadongonzi Mr. Agri ari kumberi kune vakadzi vuti murume. Alright. Ukaona ndapona ari kuinda kumberi akadzoka machira. Saka naye Mr. Agri kune vasikana here kuri family kwenyu? Aiwa kuwazvani dzangu dzese ka. Saka bo. Dzakaenda kuna namai. Alright. Asi mimi makaenda kunani?
kunana baba ma1 kundizoriverizva zvikera chirwa nemhinere zvakanetsa tinotenda muri yezimbabwe ndakodarikaona pamr pezvino ava ndo vanoitwa Mr Ugly kwamuri iko kwamukave pasi rese. Mr Ugly tobatiwa navanhu vakawanda vari kushevedzera kutaura nepasi rose iyi live streaming handirika kutori nemwari Cape Town ari kushevedzera kuti aiwa ndomuziva ndakamboshandira pambari zvikanzi nemumwe kikiki ndiri pagutu Mr Ugly saka Mr Bosho yei umwe munokwanisa kutibatsira kuverenga ka kwanzi munhu akabhadharwa nekuti nekushata munhu akabhadharwa nekushata aiwa zviri kurongeka aiwa ilive streaming pasi rese riri kuona kunosvika kuvira kwezuva ka ndiri kukumbirawo mhuri yezimbabwe uyu murume wekaweka itori basa ari kukumbira kuti iye pachake masponsors mugowanikwa ndirika kana muchiziona kuti munozvigona ka izvo zvari kuenda kumakwikwi paari kuenda tikataura zvinhu zviripo underground inini masponsa mashoma handina masponsa ari kuti kubva pandakatora Shalom ndikatora inonzi sports masports hapana mari dziri kubuda hadzisiri mari dziri kubuda muti wanoenda kuziti kuShalom make sure anonzi Mr Hove mari iri kubuda but vamwe vese kaisitero kuda kuonekwa unzi tiripo asi hapana mari vane mari ma11 saka muri kuti kudi kumasponsors kana variko aiwa kana varipo handisi kurwadziwa ini ngavauye nekuti kuhwina ichi makato chimastage kuhwina munohwina kutopfeka maski chaichayo kuti unopinda mari ibude ichokwadi muri yezimbabwe zvinhu zvinongokopewawo ka kopaiwa kuti mungazvarawo sei anozobuda akadaro kuti mugozoita uchi muzoita mari hadii babati ichokwadi icho pamhuri yezimbabwe ini vanoda kundibata munotibata pa0788 280 967 makasununga kudzokorora zvakare 0788 280 967 mabatana Mr Ugly handidika mabatana Mr Ugly tatenda